I like thick eyebrows because it's easier to put back on after makeup. Uyai pano guys, uyai pano mundudzo tindoitwa chiyapa. Uyai pano. Yes, please don't bullies. When you are send out already now. My stepchildren. What's already now? Send out the one on my dad. Send out one. Handi kugadzikwa here. Wafa umbokuona ne natural look yako. Send bullies. Man don't men to men. And you don't know. Ah, men to men haunako. Hauna men to men. I look like my father. Ah, iwe ndo mna noluka sa nice wanda straight sa zvinyepere yako. I look like my. Men to men, talk to some men to men. Men to men. What say stepmother? Men to men. Where are my children? Namuka mamka say yes can better. Ndakurobasha. Right, tikwa iti askana. Tati muone makeup. Ani mamuona men to men mozo muona apera. Mamuona ka men to men mozo munyatso muona apera. Kuti aninga kamera sidatu muone artist. Chandu kuti andisi kuti muone zuva. Zuva na basa ndiri kuti muone zviri kugadzigwa nemukadzi ushu. Handika ne ushushu. Ndio andati munyatso kuona anozichikira zvese real glam. Real look. Real look. Yes, praise chengetai muone zvurugadzikwa nerule look. Handi mamuona ka mozomuona apera. Just a glimpse. Mozomuona kana anyatsopera kuti muone kuti unodoba sei. Saka vari kuda kuitwa makeup vese. What is the before and after? Ndinoda kuti zati men to men ka. Kwanzi put photos for us. Okay, I will do. Okay. I will do that. I will do. Kwa is stepmother peke mutisati nyadzise mupfeko zvakanaka. Ah, don't worry, the report I monitor. I'm monitoring. We are monitoring the situation. Don't worry. We are closely monitoring this situation. What is going on? Kwanzi, please, ma'am. I'm sorry, any grow for sinners. Pink in my genus. Pink for five. We won't tell the viper. Nasa kuna maglovos, guys. Nasa kuna grovos. Grovos nasa kuna. Hanzi kwa iko tuone. Tukuda kusemwe uyaishi. Uyai waskana uyai. Natomba kutoa itoye panapa. Problem is I don't know where is where. Ziwa changa apera kutamika ndi anitoziva ndaitofamba naye muchinyatso kuona. Asi rooms avo akanaka guys. This is one of the rooms. Wona makurura yakaita. Wona makurura yakaita room. The room ish. This is the room. Andika yakakura zvokuti. Okay. Tawand. Samurungu asi kuzviziva. Right. Chirega ndirumire. Driver ndiani? Alright, chiri bocheka nomubati watumira namba kati kana tomubata because andisitomboda kuti madhairi zangu avhiringiwe. Vanhu ava vanokanganisa stereki. Topa makastoma avovhiringa makastoma manje isu ndo basa redu. Andowana ndo basa tinotoda kuti tina guys pane madiaries ari kunhingirikiri kuzvari kuZimbabwe hemwari airtime kuZimbabwe asi ndogofona kuzvindogodi nai pane madiaries vakakwira bhazi vari kubatwa rafu mubhazi machienda kuZimbabwe izvo vari kungotambura vari panzvimbo mirai tibate munhu kwai munendzva mirai tibata tisitomboita zvinhu zvokuseka hatitomboiti zvinhu zvokuseka ngavafambe nevanhu zvakanaka zvaita sei vana vakadzi ava vandifonera kai simeli tofa nezhara tiri pano tangopakwa bhazi rikadhisapiya kaitifonere murungu
hameno mntu murengi mavari kubva kucape town shamwari rati bve tatongodzifambira nyaya dzacho pano muye mchireva kwandiri mashuwa madiaries ngati tokupa maclients yelo makadiko vamunhenjwa tiripo muri kutaurawo nevanonzi SIS MELLY diaries live vekufacebook vekusocial media ndaitawo problem kane vanhu vangu nokuti ini ndinei ndichimaketera ndiri kufona ndiri kuSouth Africa ndati ndinonzi SIS MELLY diaries vekusocial media ini ndiri vekusocial media zvandiri kukudzai kandiri hakuna chinhu social media muri kurevei ndikukuudzai zita rangu chidai munochigooglai pasocial media kuti SIS MELLY diaries ichakutaridzai. That's what I'm telling you kuti SIS MELLY kusocial media muda kundiudza kuti SIS MELLY kupi mimi muda kundiudza kuti SIS MELLY kupi ndati ndiri ku SA ndakupindura ndiri ku SA ndati vekusocial media SIS MELLY vekusocial media alright hazvina basa zvamuri kutaura alright hazvina basa zvamuri kutaura ivava munhenjwa nyaya iripo ndeyekuti tauya kwamuri necomplaint yekuti tine vanhu vatakaudzawo alright hazvina inoshaura ichiteererai chichemo chedu handiti kuti muve parodhi vanhu here kuti muve mebusiness handiti vanhu here simba renyu riri muvanhu imimi vamunhenjwa regai kuita rafu tauya necomplaint teererai chichemo chevanhu muri kunzwa teererai chichemo chevanhu tinokupai macustomers kuti vanhu vafambe nebhasi renyu modhamba vanhu murodhi nemhaka yei why do you dump macustomers murodhi tine vanhu ndine temu rangu ndabva kuCape Town rakadhambiwa muJoburg umu mukuti chiiko imini mukuti chii vari kudhambiwa panhiki vari kufa nenzara vari paBP pagaraji muJoburg umu vari kufa nenzara vari muJoburg umu saka moti muri kuti kudii nazvo uri munhu werudzi kwewasagoni kurana bhizinesi rako vari muJoburg apa ndiri kuzoti vari muJoburg saka uda kuti kudii kwewe vatengwa chikafu nani vana vatengwa chikafu nani isi tiri kukuudza vatengwa chikafu nani vatengwa chikafu nani havana kutengwa chikafu vanhu ava fona kaubvunze vape mari dzavo refund them their money or else who come after you nebhasi rako vape mari dzavo give them back their money business rekumama uchimisa vanhu uchisa vanhu pababy garage vape business vape mari dzavo back give them back their monies uri businessman werudziwo untakudewo ndi palive antonga nopenga mudharaudi nditori palive pinda palive antonga nopenga mudharaudi hai vapape vanhu mari dzavo ipa vanhu mari dzavo give them back their monies vape mari dzavo iwo munhenjwa wenhema itaiwo iwe itai vape mari dzavo ipa vanhu mari dzavo itai give them back their monies back their monies itsotsi mbavha basa rekuromba panapa pauchida kuchekeresa vanhu uda kuchekeresa vanhu BP garage ko kwavariko uda kuchekeresa vanhu BP vape mari dzavo give them back their money uri stupid yemunhu give them back their money futseke haudi makastoma iwe haudi makastoma munhenjwa guys musakwire munhenjwa musafambe namunhenjwa Cape Town people from today desist from going with munhenjwa who give you a bus rekuenda naro tichakupai rimwe bhazi rekufamba naro iri duzviri musafambe nebhazi raro musafambe nebhazi reduzviri musafambe nebhazi raitai uyu itai duzvi mudharaunda haana fungwa haagoni customer care muridzi webhasi vanodateerera zvichemo zvevanhu anouya achipopotera vanhu putseke mudhara iyoyo itapa vanhu mari dzavo bheki ipseke dako rako mudhara ipa vanhu mari dzavo bheki dako rako mudhara ipa vanhu mari dzavo bheki iwoyo ipa vanhu mari dzavo ipa vanhu mari dzavo iwowe itai ipa vanhu mari dzavo coming for you not drop away rabva rabdrop neyokwambona muzvina business anhu akapusa kudai ari rafu zvokuti munhu webusiness vanhu vakadhambiwa panhingikirapo vadhambiwa papark station kubva kuCape Town apa vanofundira chichemo tine nzara kubva zuro varipo apa hanzi bhazi hapana pana kwariri kuinda tosekerera munhu boycott munhenjwa guys comment section kubva nhasi musafambe namunhenjwa mazviwa munhenjwa rapaka vanhu tine vamwe vedu panapa mazvizwa tichariposta panapa munhenjwa upost the munhenjwa here
Anoona hai musati kwai Thomas Smell hai totwara chokwadi hana respect tikumuudza kuti vanhu vakadhambiwa koko handiti maona vanhu vakadhambiwa koko vanhu vabata mazidiaries ari kuchema kunda kumba nevana kuti nezhara iwo tikwa he munoya mchiti kwai musisisimeli wekusocial media saka ndati ndimuudza kuti ndiri wekupi ibenza ari rafu you guys munenjwa must fall nyorai comment section munenjwa must fall yes ngatichonyora munenjwa must fall yes ibenzi remunhu haugoni kudiscasa ndikiri kudiscasa zvinhu zvakanaka kuti no vanhu vadai kwai vatengwa chikafu munhu afona vanhu vafona manje vachitikufa nenzara manje vachitikufa nenzara tangu tagara pana patisina kana mari kuti vanzi rakambofira futi kuBloemfontein here ambanoti kupi uko kwanzi tapakwa futi muno muJoburg tangoburiswa madhiraivha disappear haasi kuda saka munenjwa must fall businessman warudzi yakadai gandimbomupamba benzi romunhu ndimbomupamba futi mirai ndimbomupamba that's very wrong vanhu vari muroad umu rai ndimupambi hanzi ndo zvavari vanhu basuka nemnhu ari rafu ya mirai rai ndimupambi ndichafodera vanhu vacho munzwe madhairis ai hachadonki fo nonga fo ndikupame kuputuka zvizogumbura stereke iwe mudhara iwe ipa vanhu chikafu ipa vanhu iwe mudhara ipa vanhu rimwe bhazi bvisa masikorokoro ako parodhi you must fall iwewe you must fall bvisa masikorokoro ako parodhi apo uise mabhazi vatikata mira ndimbofodera vakadzavo ari rafu mudhara anogumbura moti ndimbofonera vasikana vaya vekunhingikiri mina ndifonere vasikana ava munyatsonzwa ine zvisere zvobhuwa moti zvinowadla airtime yangu ndanchifona direct kuZimbabwe zibenzi remunhu iri ndokudonha kwemabhizinesi ikokuku ndokudonha kwemabhazi just like this ndokutodonha kwavo ikokuku vanhu ivavava ndokutodonha kwavo sekutamba sekuseka vanozvita vanhu vakangwara ndokutodonha kwavo ikokuku instead yekuti kusolve nyaya yako zviri simbu simbu unoda kuomesa zvinhu nditengere zvimamegabytes zvondodikwa kuti ichitika tisapotewoka vanhu vacho vekwamunenjwa handiti ichitisapota nepachedu ikai ndivafonere munyatsozvinzwira achimbominyengerera chii achimbomisa zvimagirazi ndamuona zvimagirazi zvake zvandakuona apa panike apa toda kunzwa wachitaura chero akatuka vanhu zvina navatuka tinzwe zvinhu zviri kuitika mubrain dzake ndifodere madhairis ai muzviwire yese Rodrix Vanda handeipi yako saka ragara rutiwe nemakomplaini kabhasiti havachina ndofunga chero pekuchachaja mafoni hapachina mira ndite zvekutofona direct
rafu neimuridzo mabhazi akadaro akainherita asi ake dei anga ari akamatenga chigwadziwa akainherita mabhazi ayo saka haanaatichikurwadziwa kuti chimubusiness iyo azoti vanhu vanogara napandovastupid astupid chai asi kurwadza kwekubuilda yelo batai kafunika chikufonyerai madii tiripo tabuda panze tandinomubhazi chigadzirwa tabuda panze tiri palive taurira vanhu zviri kuitika ipapo what happened pamazondifonera what is happening tell the people takakwira bhazi remusi wethursday kubva kucape town takarikwira na10 tikasvika kutrailer ichigadzirwa nditi trailer ichigadzirwa tikanzwa na11 kubelville takasvika mbelville na11 tikasvika vamwe before 11 ndobva tazokwira bhazi kuma10 ndopakapera kugadzirwa trailer ndopatikazosimuka mubelville ndobva tasvika mubloemfontein ndobva tasiyiwa ipapo hatina akatiudza kuti vari kuita sei vakatinyepera kuti bhazi riri kugadzirwa ndobva tasiyiwa ipapo hanzi bhazi riri kugadzirwa panapa ndobva vabuda ndokuenda vakadzoka vakatisiya mubloemfontein na11 tasiyiwa mubloemfontein na11 mamuri pai pabloemfontein pacho mamuri pai panze pagaraji tikapedzira tadzingwa nevanhu pagaraji vati chibai panapa vana vari kumhanya loni mukukuvadza tazofonera kumaofisi after tafona kumaofisi ndopavakachidzoka kuma23 past 4 ndopavakadzoka nebhasi hatizi kuti vanga vaenda kupi ndopa tikapinda mubhazi tikasiskedza bhazi rachona rikufamba richigwinha itongori risk yekufamba nebhazi ndobva tasvika muno mujobek patiri panapa pagaraji zvikanzi tikuda 35 minutes kuti tigadzirise zvinhu zviri kudiwa hanzi maairbag kubva nezuro kuma9 patikasvika mujobek nanhasi tingori panapa ende panzi from vanhu ndabvunza vari kutaura papanzi bhazi roro hamutoindi nhasi ndozvavari kutotaura vanga vatanzogona kumirira bhazi rikutobva kuzimbabwe kuuya kuno ndotaziyaotitora puhai mari yako kondakta aripo puhai mari dzenyu varamba hanzi hatifambe nemari vari kuramba takabvira kubva nezuro kubloemfontein because muridzi webhasi taitera iduzvi saka naitaura naenda muti ngaakupei mari dzenyu bheki taishotukana nemuridzi webhasi apa havasi kubvuma tambopopota vanhu takati chiti kuitwa rafu isingaita pasisina kana mari dzokutenga chikafu tiri pamagaraji kubva kubloemfontein naivasikana aiwa boycott munenja vane peji ere mazopiwa chikafu here hatisati kozvari kuti kwai vapiwa chikafu kwai mapiwa chikafu wani hapana chikafu panapa tikangopiwa sadza nezuro manheru sadza rachona ranga rakatonga rakasiwa makusera dzuro here kana tiranga raita sei kana tiranga rabikwa matseni tichimirira kuti tikasire kusvika tozopiwa hatizivi kwai mapiwa chikafu kwai mavadla wani vadla ari kutoda naro kuti kwai madla hatina chatadya izvi ndikutobva pana maneja wacho zofona nifone kukaona airtime tofona chiripo awe uya achitaura customer zvaanga achitwa hei vadla vapiwa chikafu maziso vaneta kuchema tine nhumbu taneta makumba akurwadza azvimba tezetodii hey right bato wakadaro ramba uri papo iwe ramba uri papo toda kunyatsa kumeka sure kuti ramba uri papo asida kujairira vanhu mudharawo jaila namba idzi +263 +263 wanyoisa 77 442 827 daila namba idzodzo iwana ari palife muri kunzwa namba idzi muna dhaila weko namba madziwa akaimi guys muna dhaila muchipenga wekoko vamwe venyu vakurumidza kufamba kumba uko muna dhaila weko koko iwe mudhara iwe taura nevanhu varipo uri kuti vapiwa chikafu kupiwe uri kuti vanhu vapiwa chikafu kupiwe vanhu vane nzara iwe madya herewe hatisati tadya tinasatambodya tisina mari dzokutenga chikafu utori palive mudhara izvozvi utori palive izvozvi uri kutonzwika nezimbabwe yese utoritonzi guys musakwire chimunhenja mudhara uyu must phone mudhara uyu must phone mudhara uyu musakwire
iwe mudhara handisi kucape town vakatapera kwauri hure riri kucape town mamu waka mudhara haatozive hanei nazvo haatozivi baba waka baba hadzina kutonyatso chokwadi saka itai hanzi itai munenza itai munenza ndatora profile picture yavo ndinayo mira ndivaise pasocial media mira ndivakati pasocial media oraiti vasikana hanzi neumwe mudhayari sadza imari ipapapa sadza hanzi imari Ashley hapana patisadza here bvunzai kuti patisadza mari wondudza kuwhatsapp muri vanganiko madhayaris ipapo madhayaris handisi kutaura kabhazi rose nditoreva madhayaris edu 15 madhayaris ndiona timba tatamba 15 people vanga vafamba namunhenjwa oda kukanganisa orit chasese zvacho imari mudhara nderera kuti hure riri kucape town hake havadika kwasocial media anguva kuti ndini sime kusocial media akati ikai nditokurumidza yapinda asati uyu nditore uyu mine nditore picture yake yes ndaiwana picture yake ndaitora saka mirai tikale ndiye muridzi wemabhasi yechai kwai ndipewo namba yenyu zvits agent what's going on Esau nhasi iyo ndakupa Esau ndakupa mirai timboti mirai naipana nepicture yebhasi rekwamunenjwa irapa tigare tatovakanda pasocial media vanenge vafamba vese timu iri vari kuenda kumba right guys mirai nimboposta mudhara ko picture rebhasi rake ndori 1 ep manje sho picture racho rebhasi ndori 1 ep ndipewo zve picture rebhasi ndiro here bhasi racho ndiwai chidownload ndikandiri shoda kuti kugwa nesimahure kucape town ende hanyari murumbo kuda kugwa nemahure kucape town hasi kuti mahure kucape town shuwa anorayigwa business nemahure kucape town ende ibenzi remunhu mudharawo hasi kuti mahure hana kana mahure have got nothing to lose kanda right hanzi rine maaccident zvachembera handizive gai nimbopuwa mnikirikiri mirai nimbokuwa ndikupei zvekutaura guys Priska chaya iwewe usati we talk for yourself zvimirire wega Priska zvimirire wega usati we zvimirire wega ita I still love it iwe uri one Priska chaya usati we because you count others out nai zvokuti unenge uchida zvichidhura zvako izvizvi nai munhu wese iwofarira mwana wagara kudai so mira wega madhiri agara anongoitwa mabhazi ehobho anoitwa madhiri zvakanakisa zvidhura hobho zvichipinda hazi kuti mahure kuketara anomwachisa talk for yourself shamwari taura ukazvimirira uri one Priska speak for yourself vari murodhi vasina kudyi vasina kudiwa just because unoningirira saka tofanwa kusekerera mudhara uyu pane kuti anzwe zvichemo zvevanhu ototaura kuti mahure ekucape town ndo zvaava kutogona izvokuti taurira chihure chedu chekucape town right imbomirai nimbokata mine chino ndapiwa picture ndapiwa mapicture emabhasi right ndapiwa saka mirai nimbokata nimbodzoka life mirai nimbokata nimbokupai zvokuti muwane muchidi muwane kukomenta ini handitika
hanzi bhazi mheno kwai vane 2 days vachingofamba murodhi vachingomberereka umwe ameno vachingofa nenzara mirai ndiri kudzoka